Lili mwanangu. Lili. My phone. 1 2 3 4 my phone. Don't dig my brother one. Don't that pass zero. Don't put on shit. Don't it. On Zaka was D. 14 years. Ndamwane people. Ndakho kandanzwa nekufamba. Basukuru vako ka. Vatone mwedzi vasiri pamba. Asitombozati vari ku. Murebe. Saka napakadero sekuru haisi nyaya. Saka pane pachidiwe ina sekuru kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka. Chirongodiwapo. Musoro chete. Musoro? Chimwe chatingasevenzesa chisiri musoro. Chinhu chose chandinogadzira panapa zvizhinji zvinoda musoro. Let me explain that. Noshingira kuda kuiyambuka bot. Iwo uchita basa kutsa maputi. Ndizana rendo. Mira. Let me explain. Mentor. Makatenge kutifundisa mimafundisa boko. Shamwari headmaster wako nditsaga uya arushandisa mushonga mani munhu uya nditsaga mani uya. Ndakanisimudzira hwinza ndakanisimudzira mhepo mani yo. Taura chongwadi. Juliet ndiri kuudzanze ndikuudza live. Takazoti makasiya kufundisa nyama ipfimbana echikolo. Topinda busy kutsvaga vasikana apo uri muno. Ita uchindikwanira. Kwanirezi? Ndikwanire. Ndikwanire izvozvo. Topinda everyday busy nechitsvaga mapepa. Everyday uripo zvawo. Mapepa ako ndinotsvaga kunze. Ini nanda kuya izvozvo kuzofambira izvozvo panapa wanzo.